Tauya zvekare kwatiri kuita paCoolian TV channel yenyu icho chinova 1 chivhitivhiti patinokupai ma-updates now nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika. Tiri panguva iko zvinezvi yekuti taakutefenura baba tichiri chimhanya takanonanga pa 31 July. Nyaya yanga iri papanzi Comrade Nyatsimbamutota vasungwa, Comrade Nyatsimbamutota vabva vambodidididi. Vamwe vakati Comrade Nyatsimbamutota vanenge vazourayiwa here vazoita sei. Guys, zvakawanda zviri kutaurwa, vamwe vanhu vanenge vangorema theories akasiyana siyana. But inini panapa mhuri yeZimbabwe, let me try by all means kuti timbonzwa from the horse's mouth. Where is Comrade Nyatsimbamutota pachezvavo tozoonesana zvimwe zvizhinji zvinozotera because ndikada kuti nditaure nini ka zvinotaurika zvipere hama dzangu. So let's hope he's going to pick the call. Haina ndizvo magosipi, ndoda zvinhu zvekungozvinzwira from the horse's mouth baba, handina zvamangwana kana kuti say. Hello Mr. President. Hello? Can you hear me? You are a bit low. I hope you are okay. Are you okay, sir? Hello? Yeah, okay. Alright, I guess I will have to call you because I just wanted to hear if you are okay. That's all. Okay, good night, sir. Hello? Hello, can you hear me? Yes, I can hear you. Network yenyu ndandiri kuti haisi kunyatsonzwika zvakanaka ndandoda kunzwa kuti muri okay here, muri bo here, cause ndakanzwa everything that happened and we've been talking about it since yesterday. Right. Who told you? You are asking who told Coolian? Yeah, come on now. Mr. President, you can't be serious now. Okay. Hey, I guess network yenyu haisi kunyatsonzwika pa. Alright, I will call you. Alright, sharp. Okay. Zvakawanda tozotaura mhuri yeZimbabwe. Nyaya ringori panapa ndeyekuti he has been released. Ndo nyaya ingoripo izvezvi because nyaya iripo ndeyekuti tikada kuti tizonzwa zvakawanda tichazonyatsonzwa his side of the story. you know the good thing is what that's jenaka kuudza. I'm not part of the deal, I'm not part of the plan. Mazvinzukira hanzi who told you? Guys, who told me kuti Nyatsimbamutota has been arrested? Who told me? Aiwa imimi munotiudza pane nyaya here dzekuti dzinosvika kwatiri kuno kuti kasadzinzwa, pane nyaya here dzinonzi dzinoitika, but chandoda kuti ndinyatsonzwisisa panyaya yacho iyi because ndandisiri kuzviona mumushe kuti he was arrested, released, vobva vanzi admitted to the hospital, then vobva discharged. Something is not adding up because ndeda kunzwa kuti vakarohwa here, vakapondwa here, what really happened? Ndo nyaya dzendenichida kuti ndingoita sendingonzinzwa nyika. But anyway, imimi it's up to you mhuri yeZimbabwe to judge. Inini I'm not biased, I'm not part of ningi or ningi. Inini changu chete kungotefenyura ndichingokunzwisai nyaya, but chanachida kuti ndingoprova kwamuri kuti aiwaka from the horse's mouth mazvinzwira mega zvataurwa ipapa kuti ndave nigiriki asi ndichaita se wozondifonera back tozenge tichizotaurirana tichionesana. Ndo nyaya chete ndandangoya nayo, handaya dzakawanda dzekutaura apa. You have a good night muri yeZimbabwe. I love you so much. Ndichazodzoka hanzo na Comrade Nyatsimbamutota, please call me after 4 hours. Saka I will have to call him after 4 hours.
so manje tiri kuti ngatiiperere padapa nyaya yacho iyi.